Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa. Nhasi ndine imwe nyaya iyo yandauya nayo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, inorwadza kwazvo. Vakanyora ivo vachiti, mukomana munoziva here chinhu chinonzi ultimate sacrifice? Vakapa murume wavo ekidney ndokubva vachizopandukirwa nemurume wavo. Inzwai munzwe nyaya yavo. Anzi, makadii zvenyu mukomana, please post my story. Makaviga chitupa changu. Ndauya pano netestimony yangu yeupenyu hwangu. Ndinogara ndichinzwa pain parutivi rwangu kuleft side uku. Ndinoti kana ndikatanga kunzwa pain iyoyo, kunyange ndikanwa mapiritsi, zvinenge pain yacho inongoramba iripo, ende mumwoyo mangu mune ronda risingafi rakazopora zvekare. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai. Mainge muri mugore ra2011. Upenyu hwangu kunoku kuUK hwakange hwakamira zvakanaka. Tainge tichishanda tose, inini nemurume wangu. Murume wangu wandichati Calvin akabva achizotanga kurwara zvakaipisisa kwenguva pfupi pfupi. Saka itsvo dzake dzakabva dzachizotadza kushanda zvakanaka. Kwava kubva achizonzi ainge aita kidney failure. Tainge tava nemakore akati wandei tiri muwanano. Tainge tiine vana vedu vatatu vandichati Jaden, Lindy naEthan. Chiremba akabva achizoti kuti murume wangu ange achipona, aitofanira kuti ange achienda kuIndia. Calvin akanzi kana akasawana dhona nekuchimbidza, mazuva ake anenge ava mashoma. Mukomanashi ndakati ndakatarisa vana vangu Jaden naLindy vainge vachiri vadiki, ndikatarisa murume wandainge ndichidisisa Calvin. Already kwainge kuine matest awo atainge takaita nechekare paakatanga kurwara nemakidneys. Saka I knew kuti inini I was a potential donor. Ndakagara pasi ndikati, Mwari, hazvina hazvo basa. Kunyange inini ndikanzi ndichafa apo pavanenge vachitora nhengo yangu, asi chengetedzai baba vevana vangu. Ndainge ndisingadi kuti vana vangu vange vachizovanherera inini ndiripo. Ndakazvipira kuti ndinge ndichiitwa surgery. Singatye kufa, ndichiti ndainge ndichida kuponesa murume wangu. Handina kunge ndakaziva kuti munhu imhandu, ende mhandu inongopanduka chero zuva. Ndakaendeswa kutheatre mukomanashi, ndokubva ndaitwa surgery. Vakabvisa kidney vakaisa pamurume wangu. Musi waakazomuka muICU, Calvin akandiudza kuti zvandainge ndamuitira ainge asina kana kumbogara akazvitarisira kuti ndainge ndichazomuitira sacrifice yakadaro. Ainge achitochema, kana manurses vainge varimo vakatotanga kutochema. Akati, maita basa amai vevana vangu. Upenyu hwangu hwatova mumaoko ako nekusingaperi. Handifi ndakakukanganwa zvekare. Iniwo ndakachema nemufaro ndichiti imba yangu yainge yasimba nekuda kwezvandainge ndaitira murume wangu kusvika nekusingaperi. Ndakazviudza kuti pasina ini murume wangu anenge asipo. Mukomana achitakagara zvakanaka. The recovery was very slow. Murume wangu akadzoka kusvika pakuita kunge mwana mudiki ndichimuchengeta ini. Ndairwadziwa mukomanashi ndiri mumarwadzo eoperation. Apa ndichinzwa musana wangu uchipisa, waigara uchipisa zuva nezuva. Asi ndainge ndichiriritira zvekare murume wangu. Ainge asingagoni kumuka, aitoshandisa maadult diapers ndichimugezesa, ndichiita zvose mukomanashi, because pakaitika challenge yekuti after the operation, itsvo iyo yavainge vakaisa mumuviri make, it was being rejected. Saka akazotanga kupora zvishoma nezvishoma, akatanga kufamba. Ndikatoona kutoti atovawo munhu anorarama. Dambudziko rakavapo apo paakati ainge achida kumbouya kuZimbabwe ikoko. Handizivi kuti ane mhepo here yaakanogadzikwa
pamuviri wake nehama dzake, because takauya kuZim tainge tichida kuti tinge tichizovapo painge pachazoiswa matombstone paguva ragogo vake nasekuru vake nyakubereka baba vake. Saka patakaendako kuZimbabwe ndipo patakazodzoka tava kutonetsana, because ndakatonzwa achinzi ainge apfimba umwe mukadzi uyu ainge ari mukadzi wemunhu. Mukadzi uyu ndokubva aenda akabva achizonoudza murume wake. Murume wangu akaramba akati ini manje ndingaswera ndichipfimbana nevanhu vemumavhillaji, vanhu ava vanga vachitoda kutondiita set up. Zvinova zviri zvinhu zvakanditambudza mupfungwa dzangu kuti chingava chiri chokwadi here kana kuti kwete. Takadzoka mukomanashi kunoku kuUK, tadzoka takambogara tikachovha. There was nothing much that happened. Upenyu hwangu mukoma ndopawakazongochinja overnight. Murume wangu akangotenga imwe foni iyi ndakazosangana nayo yainge iri mumotikari make, yainge iri iPhone. Ainge asingadi kuti ndinge tichiibata foni iyoyo. Yainge yatova neWhatsApp. Zvinhu izvi pazvakaitika kwainge kwatova neWhatsApp mazuva acho iwawo, and ainge ava kungochinja kana kamupfekero kake kaainge oita zvainge zvotosiyana, achingogara ari paWhatsApp kusvika kana kuma3 am. Ndaimubvunza kuti ko muri kutaura naniko? Iye aingoramba akanyarara. Saka ndakazozviziva kuti ainge aine umwe musikana uyo waainge achidanana naye. Musikana uyo ainge ari kuZimbabwe, mukoma apa ari wechidiki. Kayla uyu ainge achitoita zvidzidzo zvake zvenursing muHarare. She was only 22 years old, mukoma. Pandakasangana nemapictures ake, I could not believe it. Akambotanga andinyepera akati ainge ari mwana webest friend yake, saka aipota achingompa information. Ndikati komunogomupa information sei in secret nedzimwe nhamba dzandinenge ndisingazivi? Tainge tongogara tichingonetsana, mukoma. Kayla uyu akasvika pakubatsirwa kuti ange achizowana visa akauya kunoku. Kayla akasvika pakugara pamba pavamwene vangu vakamugamuchira, murume wangu achitoendako kuZimbabwe ikoko. Kayla uyu akazouya kunoku kuUK aine pamuviri. Ina handina chandainge ndichimboziva. Zvinhu zvakasvika pakundidzimba mwoyo zvekuti Kayla ndakagara naye mumba mangu ndikangoti ndo zviripo, hapana zvandingazviita. Zvakaitika mukomanashi handina kana kutombosumiwa kana nehama dzake, kana iye murume wangu haana kutombondiudza kuti ndo zvaainge asarudza kuti ange achiita izvi. Nerimwe zuva ndakadzoka, it was around 2017, mainge muri muna June pandakadzoka ndichibva kubasa. Ndichibva kubasa kudaro ndo pandakasvika ndikati ndichiri mukitchen ndo pandakanzwa kuti vanhu vainge vachitoseka zvavo vari mudining room. Ndikati ko munhu uyu ari kuseka nemunhukadzi nevana vangu, chii chiri kuitika? So I thought kuti maybe it was one of my friend. Ndikati but I don't recognize this voice. Ndichinonopinda mumba, Kayla uya kwava kubva atopfugama zvake, ndokubva andimirira kuti ndinge ndichigara pasi. Ndikati ko ava ndevapi ko ava? Akanditi makadii zvenyu amai guru? Ndikati amai guru? I then recognized him. Ndikati munhu uyu ndinomuziva mhani kubva pamapictures, even though ndainge ndakangoona picture rake rainge risina kunyatsokutorwa zvakanaka iro randakakwanisa kuona mufoni, saka ndainge ndisina kukwanisa kukasika kumurecognize. Paakangoti makadii mai guru, ndokubva ndatoziva kuti ndokamusikana kaya ako kari kudanana nemurume wangu. Ndakatanga kungochema mukomanashi ndikasimuka ndokubva ndaenda kubedroom. Murume wangu akanditevera kubedroom kwandainge ndiri, akatanga kupopota akati sei usina kukwanisa kugamuchira munhu wangu? Ndikati munhu wako haasi munhu wangu,
hauna kumbogara wakandibvunzawo and ini handina kana input panyaya dzako. Mistake maybe yandakaita ndeyekuti ndakazongosimuka ndikazongobva hangu ndikatsvaka kwangu kwekugara, because tainge torarama life yekuti inini I was in the main bedroom, iye Kayla uyu she was in another bedroom, saka tainge tava kutongogara takadaro. Situation yacho yakandiremera after ndabva kupa murume wangu kidney, then over achizondiitira zvinhu zvakadaro, ndakatadza kuzvikamuchira. Vakamboedza vana vatete vangu kutaura neni, vakandiudza kuti ndo zvainge zviripo, vakati vainge vachida kuti ndinge ndichimugamuchira, saka ndakatadza kuzvikamuchira ndokubva ndachizobuda mumba. Kubuda kwandakaita mumba I guess kuti vakatofara mukomanashe, nekuti vakabva vachizotodzokera kuzimu. Vadzokera kuzimu vakambonogara variko kuZimbabwe. Ndikazotonzwa zvichinzi vainge vakatovaka musha kumaruzevha uko kunobva murume wangu, saka ndainge ndava padisadvantage. Kubva zvatainge takauya kunoku kuUK takambotanga tafocasa on us, saka hatina kunge takakwanisa kuti tinge tichivaka kumusha kwavo, saka inini ndakabva ndanobhitwa ipapo pakunoronga, because inini mukomanashi ndichiuya kunoku nemurume wangu tainge takatarisana nezvakawanda. Kudzinza rekwedu ndini breadwinner, uye zvekare murume wangu kudzinza rekwavo ndiye zvekare breadwinner, saka tainge tichingorwisana nekuti tinge tichibatsira. Iniwo hama dzangu ndainge ndichiti vana vanenge vapasa grade 7 ndovaendesawo kumaboarding school, apasawo form 4, form 5, form 6 kuuniversity, tichisimudzira dzinza redu. But mukomanashi uyu Kayla uyu akangosvika nekuti panofanira kuti pange pachivakwa musha wakanaka, saka ndakabva ndachizonodyiwa musarudzo mukoma. By the time pandakati ndava kudawo kusimudza musoro, ndava kuda kudzokera mumarriage, because ndainge ndichibatikana zvisingaite kuti ndige ndichingoita walk away, it was already too late. Murume akabva ati ainge asingakwanisi kundigamuchira, ndiye akazotondiramba mukoma, ndokubva ati ainge achida divorce. Ndakamboedza kurambwa because pain yandainge ndiinayo after ndadonata makidneys angu, it was just too much. Saka even though ndainge ndakaramba kurambwa, but akanditi wotongogamuchira nekuti ndo zviripo, handikwanisi kuti ndige ndichiita madzimai maviri. Ndikaona kuti ndainge ndatodyiwa musarudzo. I could not believe it kuti munhu ainge ava pedyo nekuda kufa ndikamupa kidney rangu inini kwava kubva achizondiramba. Mukoma, ndakati Mwarika, asi kutonga kwenyu kunorwadza. Zvinonzi ndimi munotonga, asi mhinduro yenyu inononoka kuuya, because ndainamata ndichiti munhu uyu anofanira kungomuka akafa nekuda kwezvaandiita, because ainge akatondiuraya nezvose izvo zvaakandiita. Asi mukomana chena zvino achitori mupenyu nemhuri yake, vanotogara somewhere else. And chinondirwadza ndechekuti vana vangu mukoma vanotovada amainini vavo, uye zvekare vanotombopota vachitoendako ikoko kunyange ndikambovarambidza, but vana there is nothing that I can do. Ndinongoti kana uri munhukadzi usada munhu kudarika mweya wako, nekuti zuva iro raanenge achifanira kuti ange achizoita decision anokwanisa kusazosarudza iwewe, because zvandakaitwa nemurume wangu ndingangoti akatongondiuraya zvake chinyararire. I have not recovered mentally mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndainge ndasarudza kuti ndinge ndichiita cross border trading, handifi ndakazvipama zvekare. Mari yandakatoluza yakawandisa mukoma, asi I'm still recovering to this very day.
ndainge ndiine munin'ina wangu uyo ainge ari kuzimu, mwana waamai vangu, same father, we share the same blood, but yaiya akanditamba yakapenga, and iye atori nemabusinesses ake aainawo kuZimbabwe ikoko. Ndakazotangidza upenyu kuti kutangidza upenyu from scratch. Chinongondirwadza ndechekuti izvi zvakazokonzeresa kuti tinge tichizorambana nemudzimai. Dai ndainge ndisina kumbogara ndakaita joint venture nemunin'ina wangu nemudzimai wangu, tingadai tisina kurambana. Kana usati wakambobhaizirwa muupenyu zvekuti unotangidza upenyu from scratch, you don't know what I am talking about. Asi kana wakambosangana nemachallenges ekuti unokanganisirwa upenyu zvekuti unosiwa uri pazero, ndozvakaitika kwandiri mukoma. Ndakasiwa ndiri mune zvimwe zvikwereti zvekuti zvakanditorera nguva. It took me 4 years mukoma ndichibatsirwa ini kuti ndinge ndichikwanisa kubhadhara zvikwereti zvangu kumabank. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. So kubva muna 2015 zvandakauya kunoku kuCanada, ndakatanga kushanda nesimba rangu rose. Ndainge ndagara ndichida kuita zvekutenga motikari, saka ndauya kunoku ndakaona kuti motikari dzekuno dzinodhura, kuti ndinge ndichitenga motikari dzekuno maToyota ndichimaendesawo kuZimbabwe. So ndopandakabva ndachizonzwa nezve B-Forward, motikari dzekuJapan. Ndikabva ndatanga kuita tsvakurudzo dzekuti kana tatenga motikari apa, zvose zvandainge ndichiita ndaitotaura nemunin'ina wangu, but my wife, she never liked my little brother because mudzimai wangu aiti pamunini vane speed too much, zvinhu zvavo zvavanoita, so vanofarira kuti iwewo unge uchitora marisk. Ndikati munhu uyu anenge anovenga hama yangu. Saka ndainge ndichida kuti kana ndatenga motikari paB-Forward ndobva ndadziendesa kuZimu, nekuti ndainge ndiine mukana wekuita mari ndiri kunoku kuCanada. Ndaishayisa mudzimai wangu nguva yekuti anga achizova neni nguva dzose ndiri kubasa. Ndakabva ndataura nemunin'ina wangu ndikati, iwe ndiwe uchange uri manager wekambani yedu yatainge tichazovhura muHarare. Ndikati ndiwe uchange uchizorana business racho, because ndaiti kana tatenga motikari zviya kuJapan todziunza muZimbabwe tobva tatengesa motikari idzodzo. Ndikati hapana pandingambofa ndakaita loss, nekuti munin'ina wangu ndini, ende mukukura kwedu aizviziva kuti takakura tiri munhamo, tiri vanhu vaisekwa. Saka zvinhu zvandaigara ndichingomurangaridza kuti tinofanira kuti tinge tichichinja destiny yedu. Iye aitoti ipapo, mukoma, zvamuri kutaura ichokwadi, we have to change our own destiny. Handina kunge ndakaziva kuti ainge ari murevi wenhema, ainge akandiwandira kuti ange achizonditorera business rangu. Varume, chenjerai. Munhu unofanira kuti unge uchingovimba naye mubusiness, mudzimai waunenge ugere naye wakaita naye vana, nekuti kunyangwe zvikanzi zvadhakwa kwaanenge aenda ikoko, anongoramba achingochengeta vana vako. Asi kana ari munin'ina wako, anokwanisa kana kutongokukanganwa, iye anongoenderera mberi nemhuri yake, ukama ukatongopera. Saka as long as asiri mudzimai wako mubusiness, never trust anyone. Zvechokwadi ndakashanda mukoma nashi, ende ndaitumidzira mari kwaari, votoenda votonotora motikari. Saka tainge takarejista account iyi. Iye akati pakunoregister account mukoma haana kundiisa pamadirectors. Ndaitumidzirwa mascreenshot emaPDF enhema, kambani yainge itongori muzita rake. Zvinhu zvekuZimbabwe zvine corruption too much. As long as usipo background, I don't advise you to start a business muZimbabwe. Kana usingakwanise kuvapo background, kana uchida kuzongofa high blood pressure, ita zvemabusinesses usipo background pacho. Ngoma nashi ndaitumidzirwa mascreenshot emastatements ekubank ekambani, but ainge ari fake. Ndaitoona kutoti mari yedu mukambani iri kukura. Kuvhura ainge akavhura zvake bank account mukoma, ainge akaregister makambani maviri, painge paine main account. Saka kambani yainge akavhura iyoyo
ndiyo yaaishandisa because ndiye akazogumisidzira ava kuita zvokutenga motikari dzacho patainge tava nemari yakawanda. Saka aingotenga motikari idzi muzita rake, inini ndainge ndisitomboripo pamapepa. Kambani yaainge akarejista imwe yacho manje ndiyo yaainge achipota achinditumidzira mapepa, ndichitoona sekunge zvakarongeka, voedita ndotoona kutoti mari yedu iri kuwanda, tatova ne40k kaisu, tatova nemari 80k mumabalances edu. Ndaiti kana ndikaona achinditumidzira mastatement akadaro ndaifara zvisingaiti, ndichiti nguva yangu yekuti ndige ndichidzokera hangu kumusha inenge yakwana, because zviri kurakidza kuti zviri kutofamba. And aindifonera nguva nenguva achiti mukoma zvinhu zvedu zviri kuita, tinofanira kutoti tinge tichitozotoenda kuJapani kwacho. Kana taenda kuJapani tonotaura nevanhu avo vanenge vaine makambani avo vanoita zvokutengesa motikari, so that tinge tichiva nedirect link kwavari. Saka mukoma iye ainge achishandisa ake maapps eediting kugadzira zvake mastatements ake awa enhema. Apa mumba mainge mava nehondo yainge yamuka chimurenga chaicho. Ndaingogara ndichinetsana nemudzimai 24/7 because mukadzi angazofari achiona kuti mari iri kungobuda, mari haisi kudzoka. Apa ndaimuudza kuti mari inofanira kutoti inge ichibuda kuti inge ichizodzoka yakawanda. Achinditi muri benzi baba imi, tarirai muone kuti sofa mari dzamatumidzira kuZim dzinotodarika $150,000 mari yandainge ndatumidzira, because ndainge ndiine kabhuku kangu ndichinyora mari yakasvika kuma $150,000. Saka ndanetsana nemudzimai ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti tinge tichirelocata kubva muCanada kudzoka kumusha. Mukadzi akaramba. Ndini ndakatoti kana usingachadini zvangu, it is better that we divorce. Akasara muCanada mukoma, ndokubva ndachizoenda kuZimbabwe. Ndichinosvika kumusha mukoma ndopa ndakazoona kuti munin'ina wangu ainge akandivhara. Apa iye ainge asingachadi kuonana neni face to face. Ndakasvika kokumusha ndikanzwa zvichinzi ainge atova neshopu yake yakakura kwazvo kuchitungwiza uko, uye zvekare ainge ava nesupermarket muHarare, but yainge iri yejoint venture. Zviya zvemotikari mukoma, munhu akatoona kuti motikari hadzitengwi zvekudaro, ndokubva achizochinja business akatanga kuita zvekutenga gold, zvekusponsor mabusinesses mamwe ekuti mukoma, kunyange pandakatanga kunetsana naye ndichiti ndava kukuendesa kucourt, iye aingoti ina handina kana business randiri kurana mukoti macho, because zvinhu zvake mukoma zvainge zvingori zvepasi pemuti, achiti hana kana senti. Paakabvunzwa kuti saka mucompany account mune mari, ndakaita sekunge ndichawira pasi nestress tiri mukoti, because akangoti account yedu, muaccount medu mune $12.50 chete. Ndakachinjirwa mukoma nemhuri yose, because ndakazotoonekwa sekunge ndainge ndiine hutsinye kusungisa kwandainge ndakaita munin'ina wangu. Saka vakandipandukira, iye akati mari dzandakamutumidzira dzainge dziri mari dzemafamily expenses, ende ndo zvakaitika mukoma. Ende mawitnesses ainge aripo, amai vangu vainge varipo, vakati kwandiri mari hachisi chinhu. Ungada kuti munin'ina wako ange achisungwa iwewe nekuda kwemari, ange achienda kunopika kujeri nekuda kwemari, mari hachisi chinhu. Saka vakasarudza kuita witness yenhema, vakati mari yacho yainge iri mari yemafamily expenses. Ndakabatikana mukoma, ndikadzoka kunoko kuCanada ndisina kana anything. Pandakati ndichinogara pasi nemudzimai ndikamuudza kuti ndo zvandainge ndakasangana nazvo kuZim, mudzimai wangu paakaona kuti mari dzainge dzakatobuda, it was a loss, mari iyoyo yainge isingachazodzoki zvekare, mudzimai ndokubva atongoti inini zvako handichadi. Ndokubva atongondiramba, because ndainge ndakamuramba apo pandakaenda kuZim. Ndainge ndakazviudza kuti pandinonosvika kumusha ndikasvika zvinhu zvichibalansa zvakanaka, ndobva ndatotora umwe mudzimai
anenge aine respect neni nerespect kuvabereki vangu, achida hama dzangu, but yandakatambwa mukoma nedzinza rose yainge yakapenga. Amai vangu kuita witness yenhema mucourt, vachitaura ivo zvenhema kuti mari dzandakatumidzira it was for my family expenses. Munin'ina wangu akazonzi ange achibhadhara mukoma. Chakandibata ndechikuti ndainge ndisingatozvizivi kuti kucourt vakakubvunza kuti mari iyi munhu unomubhadhara riini, iye akati sezvo zvinhu zvakatooma, kambani yakabroka, haakwanisi kuti ange achiibhadhara yose ka1, ainge asina mari. Nazvino mukoma Nashe ndinongoramba ndichingomubvunza kuti ko nhaiba munini makazodii paya. Iye anenge achiti hazvisati zvabhalansa, but atori nemasupermarkets. Ndakarambwa nemudzimai nekuda kwenyaya iyoyo. Ndinongoti kwamuri, mubusiness chingovimba nemudzimai wako chete. Izvi zvemabusinesses izvi siyanai nazvo varume. Chamungangokwanisa kuita ndechekuti endesai vana venyu kuzvikoro, especially kana muri kuno kumhiri kwemakungwa, kwekuti kana mwana akaenda kuuniversity zvakanaka, owana basa rake, oita upenyu hwake. Kana uchida stress, ita zvemabusinesses, nekuti dai tisina kumbogara takaita zvemabusiness, inini nemunin'ina wangu tingadai tisina kana kumbonetsana. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa munowirirana nazvo here kuti mubusiness chingovimba nemudzimai wako chete, kana ukavimba nemunin'ina kana kuti neshamwari unonyudzwa. Zvakangooma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri murume ndine makore 60 years ekuberekwa. Ndinogara kunoku kuMount Pleasant. Ndakazotongoramwa zvangu ndikadzoka kunoku kuZim, ndiri kugara mufamily house, imba yatakasirwa sevana nevabereki vedu. Ndainge ndichimbogara kuUK asi ndakaramwa ndikadzoka kunoku nekuda kwezvandakasangana nazvo pandakachata nemudzimai wangu. Ndaizviziva kuti ndainge ndakaita kumutora kubvawo pane umwe murume uyo ainge achindishandira, ainge ari driver wangu, because ndakabetserwa nevabereki vangu pandainge ndichiri kusekondari kutanga business. Saka ndainge nditori nekakambani kangu, ndokubva ndamutora ndikatanga kugara naye. Tichigara tose kudaro takazosvika pakubuda munyika, ndokubva tachizoenda kuUK, but tainge tatova nevana vedu 4. Tiine vana vedu 4 kudaro mukoma, ndakazotanga kurwara kekutanga. Saka ndarwara kudaro, vana ava vakangotanga kungoita attitude. By then vana vainge vatova kuma-universities. Saka vandiitira attitude kudaro, pane mamwe mashoko akazongotaurwa namai vacho andisina kukwanisa kunzwisisa. Saka semunhurume mukoma plus nezvirongwa zvavako izvi, ndakatanga kuteerera Tinashe Mugabe makore akawanda adarika awo pakatanga zvirongwa izvi zvema-DNA test. Saka zvainge zvangova mupfungwa dzangu kuti sei ndichingoti kana ndikataura nevana pane dzimwe mhinduro idzo dzandinongosangana nadzo dzandinenge ndisinganzwisisi. Saka ndopandakabva ndachizoendesa vana ava kuma-DNA test muchivande ikoko kuUK. Avo sevari 0% kusvika pamwana wekupedzisira. Ndakaudzwa kuti ndige ndichitora masamples andakatora. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri mistake. Ndikazama zvekare kuti ndinge ndichienda kune imwe laboratory, but results akangobuda akangofanana, kuti akangobuda ari ma0%. Zvinova zviri zvinhu zvakatondishungurudza mumwoyo mangu. Ndakabva ndanogara pasi nemudzimai. Mudzimai akatiza mukoma
ndainge ndigere naye mudining ndikamugarisa pasi ndikati ndikuda kuziva kuti chii chakaitika pavana ndainge ndiine matest results awo andainge ndakatobata, ndikamagadzika parutivi pake ndikati verengai muone. Haana kana kuda kumbobata kuti ange achiverenga. Chaakangoita ndechekuti akabuda mumba ari spidi ndokubva aenda akanohwanda akanogara kumba kwaTsano avo vatainge tichigara navo muUK. Pandakazoendako mukomanashi iye ainge asingadi kutaura neni ndokubva atobuda tiri mumeeting. Saka ndakatongoona kuti ndo zviripo, handina kana kumbogara ndakawana closure because handitozivi kuti vana ava ndevani until this very day. Saka ndakazongoramwawo, ndakangobuda mumba. Handizivi kana iye mudzimai ava kugarako kumba because tine imba yatainge takatenga muUK. Chandinongoita ndechekuti ndinongobhadhara vanhu vecleaning service, ndo vanoenda vachinonoklina. Ndinombopota ndichivabvunza, dzimwe nguva vanoti vanoona sekunge pane munhu anombopota achigarapo. Nemudzimai hatisisina kana communication, nevana zvekare hapasisina kana communication. Nezira rangu iri mukoma, handina kumbobvira ndakaita umwana. Handizivi kuti dambudziko riri pandiri here kana kuti ndo nyaya yandiinayo. Ndakura zvekuti ndinge ndichitanga kumanyidzana nevanhukadzi ndinoona sekunge kwava kutongotambisa nguva. Ndakatodyirwa nguva nechekare, ndava kungomirira zvangu kufa. Kana shungu dzekudzokera kuUK handichina. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoroma hazvo vedu we, hanzi kana shungu dzacho dzekudzokera kuchando handina. Komadi mamboedza kuti munge muchitora umwe mudzimai zvimwe kuda munokwanisa kunge musina kana problem yamunenge muinayo. Ameno munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatitaurei navo mucomment section. Variwa vateereri, ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai. Handina kuverenga ose ari kuinbox. Nhasi ndanonoka kumuka, saka ndati ndinge ndichingokasika ndarekoda. Saka ndichadzoka zvekare neimwe episode. Kana muine malife testimonies enyu, bring those stories to our inbox kuFacebook kana kuti kuTikTok.